So Vekolupa is now back and he has wrote a statement to his followers. Let me just read what he wrote. And good morning, everyone. Today, I would like to take a moment to address my followers and friends who stood by me during difficult times. I know I have many of you who truly love and support me. Support is everywhere, even in politics. Every party has its own supporters. This was really more pain. I'm truly grateful for the genuine support I received from those who visited me and comforted me during challenging moments. As for those on social media who try to use the situation to gain views and make money, they are not part of our circle. Right now, I'm focusing on a new chapter. In life, everything has its time and there are always ups and downs. I'm happy to share some good news about Alias Board Drilling, which has been operating in Zimbabwe since 2022. The company has been growing steadily, Shoma. Many people have been asking why we don't also offer construction services so that clients can build their houses and drill bores at the same time through one company. I'm pleased to announce that we have now expanded and changed the company name to Alias Investments. Tawakukura. Under Alias Investment, we'll now be offering construction services, brick supply, bore drilling, tichishandira veruzhinji. We will also be employing qualified and experienced builders to ensure quality work and professionalism. In Botswana, we'll make sure that Botswana are given employment opportunities, and in Zimbabwe, we'll also ensure that Zimbabwean citizens benefit from jobs in their own country. Our goal is to empower communities and create opportunities wherever we operate. Stay tuned because we will soon be launching a special promotion. For clients who build with us, starting from a 3-bedroom house and above, we'll draw a ball for free. Terms and conditions will apply. Once everything is finalized and we secure our warehouse in Gaborone, we will officially announce the start of operations. Kana zvese zvafamba zvakanaka, tumelang whatever ki what ameno zvekutaurwa. Mondibatsira mu comment section. But overall mainzwa here kuti statement yakamira sei. No apology. Ari kuadresa mafelo shamwari dzake nehama dzake, but at the same time ada kuita business na everyone else mazvibatawo izvozvo. And then also munhu ari kubva mujeri ari out on bail, ari kuda kutanga futi imwe scam yaari kuda kuintroduce to the people. Ari kuda kuofa pabasa, ari kuda kuita sei zvaakapindira futi mujeri ndo zvaakuda kuita futi. Haadzidze mukomana uyu. Mbavha iyi ndakataura nezuro ndikati mbavha yechidovo, mbavha yakableya, mbavha yakapusa zvekutodaro. How can you come out of prison? No remorse, no what? You are busy attacking anasisimeli vaikutsura kuti uchaenda mujeri. Ndo vari kuti ava vasi vedu, what. Dzirimo here naivhekodupa, dzirimo here dzakakwana 5. I don't think kuti anadzo 5 dziri musoro make. Munhu unotanga nekuzvininipisa, you come neapology zvakanaka. No apology, no what veko. Uda kuti tiite sei? Apa uda kutokontinya futi uchibira vanhu. Amene akamufurira kunyora nhoroondo yese. Nezuro ndakamona achiposta achiadvertise futi tough talk yana Mike. Akaposta zvametiko akaita sei. I think at this moment vanhu mukaenda unoita ball ikoko mukanomupa business, you'll be the greatest fools like him. I'm just thinking kuti vanhu vakabira, where are they? And vari kuti chinai. Apa ari kugara Botswana ndo zvaakutoda kutovhura kambani kuBotswana ikoko akaba. Akutoona ma opportunities because anoziva kuti South Africa he cannot go, vanomuuraya ikoko. Pese apa paari kuti nawazanda around chichichichi veduwe uda kudzibata dzese dzakaitika usipo. Shamwari dzako dzakamuramba wani isusu ndistadi. Veko akatukwa nemunhu wese. Ende regai tione kuti apa vanhu vachamuita welcome back here nevamwe veve ana mabridge vaitaura zvakashata about him. Regai tione. Apa April ngaazive kuti akabuda nebelka, hazviri kuti hauna nyaya. Bell ndola akabuda nalo. Ende mutongo wake April is coming. Ndo zvatikamirira. Ende kuBotswana ikoko ngaatogare ikoko, otherwise kuSouth Africa vanomuita kanyama kana kuZimbabwe akangonziva kuti ari papi vanomupedzera. I don't know what you guys think, but this is, I don't know, this is weird to me kuti mbavha inobuda yakabira vanhu ichine nyaya youya yoadvertise futi zvekubira vanhu. Handisi kuziva kuti ari kuadvertise akanzizvo. Ndofunga paunobuda ukaadvertise, you are going to get customers akawanda, you are going to introduce a company that is going to help Bohr company. Aishandira yes Bohr company last year, but akuda kutointroduce futi kuBotswana. Scam yake iyoyi. Getoona kuti vanhu vekuBotswana vanobvuma here kubirwa naye futi.
otherwise kuita business navheko ma1 hanzi ndoda kuempower vanhu, ndoda kuita sei, ngaatisiye zvedu, hatisi kuda kuempower nembavha yakabiya miriyoni ikashaya mari yekubheli, ikaba zveutsotsi kudaro zvakapusa kudaro, yoempower ani? Anoempower ani vheko nduku? I don't know what you guys think. Probably very desperate they are going to go. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section. What are your thoughts, panyai?